Lumen, the long storyteller for all your old music stories, music history, and now stay tuned for more. Thank you. Vanhu vazhinji vanoziva kuti kamba aka kakaimbwa nemurume anonziye Papa Jose nechikwata chake chainzi TP Nyekese. Asi the secret behind this song haasiri akanyora kamba aka uyezve haasiri akakaimba. Iye akanga ari part of the band, akanga ari part of the member, asi ari leader weband, asi asiriye akanyora kambo ikakaka uyezve nekukaimba. Seiko tadaro? Regedzai tigozopinda munyaya yacho. Mari yakabuda pakambo kanonziko ndochaka. Kwakabuda $35,000 yakabuda kuRTP. Yakanga iri mari yakawanda. Hatisi kutaura zvemari shoma, asi mari iyi yaitenga. Yakaperera kupiko? Yakaperera kumadzimai epanyika kumafaro. Murume uyu akazofa asina chaakanga ainacho. Murume uyu akarwara zvakapisa tsitsi. Chii chakaitika kuti Papa Jose vazosvika pakufa uyezve kuzosvika kuti tizive kuti kambo aka havasirivo vakakanyora uyezve havasirivo vakakaimba? Ndochi takaronga ndochi ndini ndandiri munyori wacho wepaningirike pamaalbum because ndichiri kuyeuka kuti vanhu veruzhinji vakambofona vachibvunza futi panational radio yandiri iyo yanga musavenga renyashanga aripo Rema Kamaza akavataurira kuti munyori wemasongs eTP Nyekese iJohn Kavengere akataurira munhu wese, saka ndakanyora song iyoyo. Mugore ra1996 kamba aka kakanga kachiridzwa paizomugidho mutinhimiro wemumanzi. Mazuva aya kana mucharangarira ana Eric Knight nana John Pira na Truda Moyo vakanga variwo, vakanga vachimirira kana kuti vachipresenta ichi chirongwa ichi. Vakomana kamba aka kaiti kakasarira musi weThursday uya tairwadziwa zvisingaite nekuti kamba aka kakanga kari a hit mazuva iwaya. Kakanga kachipisa zvechikwadi, munhu wese waingoti achifamba paari kufamba waingonzwa chingoti ndochi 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 ndochi. Kambo kakanetsa kwete zvekumbotamba. Patakatarisira kuti muimbi uyu iye zvino akuzoenderera mberi achitiburitsira mahits, hatina kuziva kuti achangoti gogogoi obva azongotisiya tiine kambo kamwe chete kekuti chero nhasi kakaridzwa kanoita kunge keunyoro huno. Kambo kerumba aka kakanga kachidakadza kwazvo makore aya nekuti rumba music yakanga ichitopa mazuva iwayo, nekuti tikatarisa vaimbi vakaita sana Kanda Bongoman, ana Pepe Kale, ana Mbiria Bell nevaimbi vamwe vakanga varipo verumba nemamwe magroups akanga arimo munyika muno achibva kunyika yeDRC vakaita sana Lubumbashi Stars vaya vakomana. Kana totaura zveTP Nyekese yakanga iri yerimwe gurupu rakanetsa pagore iri. Papa Jose zita rake chairo rekuberekwa anonziye Joseph Ndlovu, airidza nebhendi rake rinonzi TP Nyekese sekutaura kwandaita. Akazoshaya mugore ra2003. Chii chakaita mwana wekwaNdlovu uyu agozosvika pakuimba rumba zvakayevedza nekufadza ruzhinji zvakadai? Akazvarirwa muno muZimbabwe asi akazonokurira kunyika yeDRC sezvo akaenda ari ndumurwa. Sezvo baba vake vaive vekuKongo, amai vake vakazoronga zvekudzoka kuno kuZimbabwe nekuti vakatadza kunowirirana nababa vacho kunyika iyoyo, izvo zvakaita kuti varambani kusvikira vadzoka kuno kumusha. Mugore ra1979 ndipo pavakabva vadzoka kuno. Paakanga ari kuDRC achigara ikoko, munhu akanga achiadmire music kana kuti munhu akanga ane passion yemusic nekuti akanga achiteerera music, akanga achiita collection yerumba music yevaimbi vainetsa makore iwayo paakanga achikura kubva kuma70s zvichienda kumberi. Akasvikotanga kushanda nebhendi rainziro Real Sounds of Africa rakanga riri muno muZimbabwe, rakanga rakabvawo kuDRC zvakare. Bhendi iri vakomana rairova rumba kuti zvekumbofungidzira. Nekugara kwakanga achitachiridza neReal Sounds of Africa, akazotumwa kunotora bhendi rinonziro Orchestra Mangelepa iro rakanga riri kuZambia. Akanoritora kuti riuye kuno kuZimbabwe nekuti rakanga richidiwa zvakanyanya mugore ra1988. Bhendi iri rakasvikopiwa contract paSanganai in Pai ndo paakatanga kuridza naro. Tiwo vazodzokera zvavo kunyika yeZambia, akazosara zvake uchizoita mumanzi. Asi pakaenda Orchestra Mangelepa ichidzokera kuZambia, akazomboti garei makore akawanda asina chikwata chaakanga achiridza nacho, kusvika paakazofunga zvekunotanga icho chimwe chikwata chinonzi icho TP Nyekese. Pavakatanga chikwata chavo muna 1994, Orchestra Mangelepa yadzokera zvayo kuZambia, vakabva vatanga kuburitsa album rainziro Manzanza. Then 1996 ndipo vakabva vazoburitsa kambo ikakaka kakazonetsa kakanonzi ndochaka, ndokakaita hit. Kubva ipapo havana kumira. 1998 vakabva vazoburitsa kanonzi Kumbayambaya.
So the in between album iro rinonzi ndochiro ndo rakabva raita mbiri zvekuti mamwe maalbums akaita mairi aya haana kubvira akarira kufanana nezvakaita ndochi. Tikataura zverumba muZimbabwe tipi nyekese pamakore aya tikange tangoisiya chete tinenge tafoya. Tinobvumirana zvechokwadi kuti kamba aka kakatopisa nekuti makore aya the competition was tight, nekuti ndo paitorwa vaimbi vachiridza muno vachibva kunze kuma big bands mamanga akaita sana Kanda Bongoman, ana Pepe Kale, ana Mbiri ya Bell, ana Lumumbashi Stars, to name a few. And Tipi Nyekese managed to challenge the tight game and they made it with the hit Ndochi. Chikwata ichi pachakanga chatanga kuita mukurumbira kudai, Mambo Rufu vakatanga kunhonga umwe nemumwe, vazhinji vechikwata ichi vakafa, chakasara chane vende. Urwere hwakaramba huchishungurudza zvekuti kuti vazobatanidza zvakare. Papa Jose vakazosara vakaomerwa. Asi Papa Jose semunhu akanga aine class 1 yekutyaira maduta vanhu aya akabva anowana basa kukambani iyaya inonzi Zupco, uko kwaakanga otyaira mabhazi. Aiti akaona mukana aibva amhanya onoita mumanzi, achiita mumanzi zvake asi achienda kubasa. Makore aya takarasikirwa nemazvindori evaimbi nekuda kwemapatya mairi aya aiti anenge angobatwa nawo chete hapana aisara achifema, nekuti mapatya aya anova iwo HIV and AIDS, kureva kuti a number of his band members didn't survive the pandemic amongst others. Rumba muZimbabwe yakatora mukombe nekuti history yayo inobva before independence, kubva kuma early 60s ikokoko tichienda towards kuma 70s, ichibva yanyanya kusa influence because mukatarisa Sungura Music iyaya munotoinzwa kuti Sungura Music ine feel yerumba tichisanganisa nemusic yekumusoro uko kunana Tanzania kunana Kenya uko inova iyo kanindo yaya ichibva yabatanidzwa neJit Music yedu yemuno muZimbabwe. Saka rumba iyi yakabva yanyanya kuve dominant muno muZimbabwe nekuti immediately after independence takaita mabhendi akaita sana OK Success Band vakauya muno muZimbabwe vakatanga kuridza rumba zvakanyanya, ndobva vashanda nemamusicians mazhinji emuno muZimbabwe ayo akapinda mumimhanzi uyezve vachiridza rumba music iyo yakabva yaramba iri dominant kusvikirawo ana Tipi Nyekese vazovewo vamwe vevanhu vakaridza rumba muno muZimbabwe iyo yakabva yagadzira mahits. Tichizoti fambei pamberi tichibva taenda tozonoona vanhu vakaita sana Peter Tangwena avo vakazenge vakuitawo rumba music vakanetsawo zvakare. Tikaita na Diamond Musica nevakomana vana ana Bernard Sasi, tichienda nemagenerations tichinopinda kunana College Musica, ana Inter Musica, ana Junta Wava, ana Dakapla, and to name just a few. Vamwe vanhu vakanga vari mbendi vanhu vakaita sana Peter Kachale, ana Majoni, ana John Kabengele vakanga vari mumbendi iri, and kuratidza kuti bendi iri rakanga rine shasha dzega dzakagadzira music yakasvika pakuti vagozonowira pakambo kanonzi Ndochi, ako kakabva kaita mukurumbira. Kuti tizoziva kuti kamba aka Papa Jose havasiriwo vakakanyora nekukaimba zvakare, murume anonzi John Kabengele ndiye anoti ndiye akaita zvose pamumanzi iwoyu. Kamba aka John Kabengele anoti iye paakakanyora nekukaimba nekunokarekodha mustudio Papa Jose vakanga varipo zvavo, asi havasiriwo vakaimba kamba aka kana kukanyora. John Kabengele anoti akazoramba kuti anobuda pavidhiyo yesong iyi nekuti haana kuudzwa. Ray Makahamadze akaenda kanodza Papa Jose. Izvo zvakabva zvarwadza John Kabengele kuti ko Ray Makahamadze anogozonoudza Papa Jose kuti isusu kurekodha vidhiyo musi wakati achitadza kuudza inini munhu akakomboza song nekunoyerekodha mustudio chirudzi. Saka kurira kuti pakanga paine makakatanwa akanga ari pakati pavo. Papa Jose vakati aiwa ina handimire kuita vidhiyo nekuti iwewe waramwa, nekuti Tipi Nyekese yakanga iri yaPapa Jose uye ndiyo vakanga vaitanga semunhu akanga ine experience mumusic, ndiye akanga achirana zvinhu zvese achiunganidza vanhu kubva pamapractice mainstruments nezvese. Asi munhu akanga anyora kambo anova iye John Kabengele nekuzonokarekodha zvakare mustudio. Saka izvo ndizvo zvakaita kuti John Kabengele kana nanhasi mukaridza vidhiyo iyi hamumuone ipapo. Saka ndo chokwadi chakazobuda mukufamba kwemazuva nemakore vanhu vakubvunza kuti ko John Kabengele azotadza kubatika seiko iye ari mumwe wema-key players mubhendi iri rinonzi iro Tipi Nyekese. Saka dzimwe nyaya dzinoitika dzinenge dziri behind the scenes tinenge tisingazizive. Vaimbi vazhinji vamwe vamunonzwa nhasi uno vari kurira vakaita mbiri, vamwe vacho havasiriwo vakanga vachinyora nziyo idzodzo, uye vamwe vacho havasiriwo vaitoimba nziyo idzodzo, vaizongobuda pamavidhiyo vachiita lip sync. Fanane nezvakaita kambo ikakaka. John Kabengele ndiwo matauriro aakaburitsa nyaya achiita achiti murume uyu haana kana chimwe chete chaakaita. Uyezve chakarwadza John Kabengele ndechekuti pakabuda mari iyi
munhu akadedzwa kunotora mari iyoyo ndiband leader anova iye Papa Jose, asi pabasa rose raakanga aita aitarisira kuti achawanawo a big share, asi pa 35,000 iyi aiti iye pa 35,000 iyi Papa Jose vakangomupa $1,000 chete. Izvo zvakaita kuti Papa Jose vagozotenga mota, vagozotenga zvinhu zvakasiyana-siyana zvakanga zvisinei nechekuita nemusic. Uyezve John Kabengele akabva ati Papa Jose vakapedzera mari yese kumadhirezi, kureva kuti akaenda ndobva anotanga kuita zvetseketsa nemari iyi. Akapuwa mari yekutanga yanga iri 35,000. Saka pa 35,000 akaenda kusira mudzimai wangu 1,000. Ipipotora mari akafumisa vasikana vake veBwarare vese. Aivaita sei? Anga achivatengera mawardrobe, masofa, mafiriji, chikafu, chinhu chakaita chemusoro chete, kamota kakatenga ka40. Izvo zvakabva zvapupurwawo zvakare nemudzimai wavo, achiti ivo murume uyu misikanzwa yaakanga akuita paakabata mari yakanga yawandisa. Izvo zvinowanikwa kuvaimbi vakawanda, haasiriye chete muimbi akasangana nedambudziko iroro. Munongoziva chinhu chinonzi fame kana chichinge chabata munhu anotanga kukurumbira, anotanga kudiwa zvakare nemadzimai akawanda. Saka ndizvo zvakakanganisa murume anonziye Papa Jose dzamara pakuzofa kwake muna 2003. Asi mumhanzi yakagadzirwa nechikwata cheTP Nyekese, tisingazive chokwadi chakadzama-dzama, tinongoti varume ava Papa Jose naiye John Kabengele tinoti vakaburitsa kambo kakanakidza, uye mukakaridza nhasi uno it's a mega hit, kachiri kunetsa, kanotopisa uye kachiri kungonakidza sekunge karekodwa nhasi uno. Saka tinongoti Papa Jose, rest in peace. Thank you.